Tinokugamuchirai vateereri veEvangeli. Ndinoitwa mufundisi Trymore Muparinga. Ndinoparidza Kingdom Message Series. Donzvo redu nderekuti vanhu pfungwa dzavo dzivandudzwe vave neunderstanding yeKingdom yaMwari. Nokuti nhau yeKingdom ndeyerelationship, ukama hwemunhu naMwari. Zvisinei kuti unopinda kereke ipi. Saka tinokutendai mose munoteerera vhangeri iri. Haisi nyaya yematransfer kuti uchinje kereke yaunopinda, asi kuti inyaya yekuti your mind must be renewed so you can walk as a son of God in the kingdom. Tinokutendai, Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Amen. Luke chapter 2 from verse 1. It's about the birth of Jesus. Luke chapter 2 from verse 1. And it came to pass in those days that there went out a decree from Caesar Augustus that all the world must be taxed. And this tax was first when Cyrus was the governor of Syria. And they all went to be taxed, one to his own seat. And Joseph also went from Galilee out of the city of Nazareth into Judea unto the city of David, which is called Bethlehem, because he was of the lineage of David, to be taxed with Mary, supposed to be with his wife. And so it was that while they were there, the days were accomplished that she should deliver. And she brought firstborn son, wrapped him in swaddling clothes, laid him in a manger, because there was no room for them in the inn. Father, we thank you for your words, your blessed your favor from this place. Mighty God, the living God of Israel, give us the ears of the Spirit. Give us the grace to carry the understanding that is divine. Give us the grace so we can hear and operate as the scripture says. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you for your words. Give us the grace to speak the oracles of Jehovah in this place. In Jesus' mighty name, amen. Key word is Luke chapter 2 verse 6 here. And so it was that while they were there, the days were accomplished that she should deliver, and she brought forth a son. Bethlehem is a prophetic place. Yakataurwa wrong back from Buku Mika, even from the book of Isaiah. Chachangonetsa ndechekuti area yakabatira pamwiri haisiriyo area inofanirwa kuberekwa munhu yacho. Angel payakasvika kuna Mary, she was not in Bethlehem, but ndokubva audzwa shoko rekuti abate pamwiri paJesu. But nhumbu iyi ine nzvimbo yainoberekerwa yakasiyana nenzvimbo yayabatira. So pane kufamba kwakaitwa, but mufambiro wavo yanga isiri pfungwa yavo. Mary aiva nepamwiri panofanirwa kuberekerwa Bethlehem, but maari knowledge yacho nofunga yanga isimo. Let me preach this way. Mwari vanotaura nemashoko mairi andingade kutsanangura pano. The first word is logos, which is the written word. Then the second word is called rema, which is the spoken word. So the logos, kind of the written word, was written in the scriptures from the Old Testament. Micah 5 verse 2, even from Isaiah chapter 9 from verse 6. But the rema word, shoko repamuromo rinobva kudenga, rakataurwa nengirozi inonzi Gabriel kuna Mary wacho. So problem yaitika ndei, Mary aoperata murema word, yet kunoberekerwa mwana hakuna kuya iri rema, yakauya iri logos. It was a written word in the scriptures. You cannot separate the two. Nobody
not Munagati Nindons, Bamuenda Zemea, Achiramba Shokoramari Kanyorwa, Anima chances are Kawanda Kita era, just like me. Mary, I was saying that the logos was not in here. Bible Mambo Augustus, the Akaisa decree, Kutimun Wesen Gabu de Pano, I ne Kumshabaki. Those are Gakonzera with Mary, Arikudana Josepha, Lakoneku and a prophetic place, which shows the prophetic place was there. The prophetic word, but Mary, the one carrying the prophetic child, she lacked the word. Changachiri Mahari was the Rema word, the word spoken by the angel. Some Nagati knows one way and doing a Bible, you are dangerous. You are just like Mary. Sometimes you will be pushed by Augustus to go into a prophetic place. Chisiri Mary. Logos, a written word. Chai nacho is spoken word. Saka shokoraga taurwa garinzwa kuti ocho chari pamiri. But idamuzikoraiti kaparema. The angel Gabriel ataure kuti numbu ya obate. Ozono iberekera ku Bethlehem. Anongo tunotenda ere kuti inobata. Obati ngazviitike sekuda kwenyishe yobva yabata. Numbu yabata kwa inoberekerwa manje. Akusi murema the spoken word. Kuri mu written word that was already written by Isaiah and prophet Micah. Kureva kuti uyu nekuda kwekuti the written word Maria Muna ane rema chete. The logos is no longer in her. She's with a rema word. Saka anotosvika pakufoswa nemamiriro ezvinhu kuti aende mu prophetic place. Let me go ahead to preach. So Mambo Augustus, don't vat, munu wesa anogara muno, toda kuti aende kumusha kwake, nzvimbo yaakaberekerwa. And in fact, I want to say in it. Joseph, ndiye anobva kuBethlehem Judah. Mary alikudanana na Joseph. Mary, the prophetic place to her was no longer a place, it was a person. Nokuti Mary kutashika ku Bethlehem aitera Joseph waanodanana naye arikuenda kumusha kwake. So kuna Mary panga pasisadiwe nzvimbo paifanirwa kudiwa munhu anobuda munzvimbo iyoyo. Even Mary akagona kuverenga shoko. Men of God, I thank you so much. God bless you. Dai Mary akagona kuverenga chiprofita kuti Bethlehem Judah mauri muchaberekwa mambo. Mary waziva kuti ndini ndina mambo wacho nofanirwa kumubereka. Oita a step towards the prophetic place. It was going to be very hard. Nokuti iye haabve ikoko hakusi kwake. Saka kana mudanga chaimwe aitoshani danga rekuberekera mwana. Why? Chapana Joseph kuti vakarambirwa mungini vagone kuenda kana kumatanga kana any place inyaya yekuti ndo kwake. Some people they can understand him better. Saka Mary, the prophetic place was written long back from the book of prophets. But the problem yaita, she's carrying a rema word. Shoko rakabuda mumuromo ingirozi nonzi Gabriel. Zikanzi oh shani mwana. But in the rema word, there was no place. There was just a word for her to be pregnant. Uchaona kuti vazhinji vedu nekuda kwekuti the written word of Jehovah is not in you. You just want the word to be preached to you. It becomes a problem. Let me preach this one. Revelation ikauya mlife mako inofanirwa kushikira, but the word rakabuda revelation yacho kureva kuti you cannot get a revelation without understanding the scriptures. Hakuna revelation inongouya isina kubuda mushoko rataurwa. That's why uchiona patoda kuparidza totanga taverenga bhaibheri racho kureva kuti zvandichazoshumira zvandichanzi naMwari nditaure zvinenge zvichikonekta nezvandaverenga zvaakataura kare zvakanyorwa mubhuku. So a revelation is just a part
of the written word of Jehovah. There is no revelation against the scripture. You cannot get a revelation without firstly understanding the scripture. So Mary, but now Luke chapter 2 verse 6, but when they were there, the days were accomplished that she should give birth. Pavakashika ikoko ina ino kuti aivane nhumbu Mary, but the Bible arina kuti Mary paakashika. Bible rati when they were there kuda kuti pavakashika kuda kuti there was a man ari part and parcel of the move, but is not the man akaita kuti Mary ave nepamuviri. It becomes very hard kuti ugone kuramba wakazembera asina kukupa nhumbu. Aya, let me show you this. Mary pregnancy yake haisi ya Joseph, but the pregnancy yake ikashaya Joseph aite. Kuda kuti Joseph hago asiri anopa Mary nhumbu, but Mary akangova nenhumbu yacho anotofanwa kutoda Joseph zvakanyanya, nokuti the prophetic place is where Joseph comes from. Padaverenga pati vakaenda Bethlehem yeJudea, nokuti munhu wese aida kuverengwa. Zvino chikonzero sei vaenda uko? Ndokwaibvawo Joseph kwete Mary. So the prophetic place was now in a person. Mary haigona kuenda eka. So when they were there, Mary, let me show you another one. Ruth chapter 1, 2, and 3. It's a short book, Ruth. Boaz, Yeshua the prophetic husband for Ruth, according to the plan of God. But it was not easy. That Ruth akaronga kuvaega Moab. Oh, we have to time Boaz. And but the way to make it to come to pass, it was through a person called Naomi. Ruth akaronga ega kuti Mwari ndomuziva. Mwari varuda kuti ndirorwe naBoaz andifire kuMoab. Oenda ega ku Bethlehem. Even akasangana naBoaz hairoreka for one reason. Boaz haisi type inorora mukadzi asina kubva pane umwe murume. Chakatororerwa Ruth ndechekuti anga akambororwawo. Saka Ruth akajamba anofanirwa kumuroora first, oenda kunoda kunororwa nechaiye wano. Saka uchiona zvimwe zvinhu zvauri kuti Mwari dai vatipindura zvaita, vakakupindura, but zvawakatangiwa nazvo ndo zvawakaramba zvaifanirwa kukuendesa pane zvauri kuda. Aya, hazvaita kuti Ruth angosumuka ega nemabhedhi orova make up oti I'm going to get my prophetic husband Boaz. Sure, the prophetic was correct, kuti ndewa Boaz, but the move, it was through Naomi. God has promised a lot of things, but the move, it includes people. Some of them are not good people. Let me show you. Inzwa kutera Naomi akuna kidze wai. Munhu asina nhoroondo yakanaka. Akafirwa nemurume, akafirwa nevana, akatiza nzara. Saka ukaona wako kwanisa kuteera Naomi, unoona zviri beyond natural. Iwe chii chiri pana Naomi chingayemurwe zvokuti munhu angati Mwari wenyu achava Mwari wangu. Ndoda kumboona nhoroondo yaMwari wavo. Mwari wavo wokuBethlehem akarova vanhu nenzara, vanhu vakatiza nzara. Vakuno akafirwa nevana, akafirwa nemurume. Munhu pakadaro bati Mwari wenyu ndomudawo. Akabvunzwa kunzi chii chaita chawaona. Paita basi Mwari wenyu akakurova nenzara, ukafirwa nevarume, ini ndakumudawo. Rati chiri muna Ruth, it's a revelation that is beyond what you can see. Revelation is the eye of the Spirit. No wonder the Bible, the last book is called Revelation, which means to have a complete knowledge of the Bible, you must complete with the revelation. Kuti ugone kunzwisisa bhuku racho ndokunge wapeta nechizaruko.
It's never kuti usati wavhura revelation zone zvapera. Azvipere paunoti ndapedza ndopanouya bhuku rinonzi zvakazarurwa ndopaunenge wakuvhurikawo. So with God, you cannot finish God. You can just continue to walk in the revelations of Jehovah. So the problem is some they act as if they finished knowing all about God. Saka uchiona hivi pakaitika miracle. Vanhu vanotanga kuti haasi Mwari, wavo akapera. Haana zvaanoita. Akatomirira kuti vanhu vacho vafe avatonge. Ndo wavo iye. Haana zvaachaita. Why? They don't know God. Ukanzwa munhu anoti I am that I am. Kureva kuti in every situation I am ever present. In every situation I am your answer. No wonder when wasvika paRed Sea, Moses parted the sea. But the same God akufamba na Jesu. Jesu haana kutsemura rwizi. Akaenda nepamusoro. That's another revelation of Jehovah against a mass of water. Great, whenever you are facing a challenge like water, you don't copy what God did with Moses, but you pray for the revelation of time. Inzwadai Jesu akapatsanura mvura. Ainyudza vamwe vake vanga aiteera varimo. So paito that solution iri a revelation. So Mary, Luke chapter 2 verse 6 yet, when they were there, the days came, they were accomplished. Don't want to question this. Pavakasvika ikoko, nguva yekubereka yakakwana. Vazhinji vedu kana zvisiri zvechiprofita asina kutakura prophetic child, anotomirira mamanzi acho kuti akwane. But kana ari Mary, kune kwaanoenda kuti mazuva akwane. Aiwa usingondinzwa mina ndikuparidza. Andikotwa zvinzwa. Rechirungu rati, when they were there, the days were accomplished that she should give birth. Pavakasvika ikoko, mazuva akakwana ekuti vabereke. Kureva kuti mazuva akapushwa nenzvimbo. Naturally, hakuna nzvimbo ingakupushire mazuva. But she was carrying a prophetic child. She was supposed to deliver in Bethlehem. Saka kana Mwari vaiziva kuti kuno vachagara 1 week, mazuva anga kufanirwa kukwaniswa mu 1 week. Why? Bible rati havana kuenda kunogara ikoko. They were there only to be taxed. Luke chapter 2 yet, people were being taxed. Saka mambo Caesar Augustus akati munhu wese kutauni yake. So these people, Joseph and Mary, they are not there to give birth. They are only there to be taxed. But because they are in a prophetic place, besides being taxed, they are giving birth to another man. Mina uoneka chapusha pregnancy kuti igone kuva inobereka is not time. Problem ema Kristu mazhinji kana kuti munhu vanhu vazhinji, it's time. But our God, ukaverenga nyaya, this issue is not about time. This issue is about the place that can make the time ripe. Pavakasvika ikoko, mazuva ekubereka akakwana. Kureva kuti mazuva ekubereka akakwana nekuda kwenzvimbo. Nyangwe dai mazuva iva kure, but nokuti vanhu vatsika a prophetic place, zvakatakurwa naMary zvinofanirwa kuberekwa Bethlehem Juda. Saka kana Mary auya for 1 week akazobuda haichaita. Saka nekuti asvika munzvimbo yacho, the heavens must push time. Aya. Oh yes. Oh yes. Yes. I had a conference in Kwekwe Mbizo Stadium for 3 days. That's why Nancy Kabatike Band. God showed me something. Mwari ndi Mwari ari kwese, but simba rake ariwanike kwese kwese. Hapana nzvimbo isina Mwari. God is everywhere. He is the God of omnipresence. But guess what? The exploits of God
are not in the omnipresence of God. Ndimwari anowanikwa kwese, but kune dzimwe nzvimbo unofunga kuti hako. But ukaenda kune dzimwe nzvimbo, you can feel it that God is here. Yes. That's why uchiona dzimwe nguva uri pabasa kuti unzwe kuti pana Mwari hauzvinzwe, but ukauya panoparidzwa, you can feel it that God is here. He is the same God anenge achiri kuside kwako, but say in a certain place you can do as if you are feeling the presence of God. Let me show you something that shows you. Genesis 22. Mwari paunoti kuna Abraham, hey, in Kwekwe, we had a challenge. Anyway, it's not a challenge. We had a lot of guys from South Africa. So I just tend to preach in English. I don't enjoy English much because I know some words you cannot express so well. Kune dzimwe nyaya dzaunoda kunyatsorova sokuti tsano. Machirungu nengo akuti nephew. It was for the sake of the visitors. We had to preach in English. Let me go back to the native language. That's why you know Mataredzi Mosha Munano Punzwa. Kunzi unokwanisa mtauro upi. Kuri zvatowo pachena kuti ukatongwa nemutauro wasinganzwisise unogona kubvuma mhosva wasina kuita. Kuroti imwe nhamo ine munhu haisi nyaya yekuti iye irombe, but iye akatadza kunzwisisa zvaakada zvacho. Let me show you something. Wedire kuti breakthrough unozva rinoreva kuti breakthrough zvinoreva kupfura breaking through something. Let's say it's a thick wall. Kana uchiita breakthrough, you pass through by breaking through. It's a very popular way. Lord, I want a breakthrough. Lord, I want a breakthrough. But you order to nyaya cho ipfure. But you hakuna matira kupfura neimo. Inyaya kuti unotora nyaya usingagone kunzwisisa. You not just zviitike izvi zvipere. Oh, but I want a breakthrough. Kuti ine order to kupfura neimo. I thank God. Mwari haamake grammar on prayer. He listens to the heart more than the mouth. That's why even Joshua Bagat, sun stand still. Zuwa rifambe. But Mwari Bagat zuwa zikudiwa na Joshua. Doma mnoziwa zuwa rifambe. Let me help you this way. Parino Buddha okuri chino vira. Pani mwende rakazori time mira. Kuti rinodzokera nguva iyo. Kana munongosiyana nazvo. Iwo hazvikushoke kuti paunorara zuva rinenge raendawo, paunomuka rerabvawo. Hapana musi waunongoshuwirawo kuzomboritaimira kuti rinodzoka nguva iyo. Kureva kuti hakuna uku kwarinoenda, pariri ndipapo. But guess what? Rinotofamba wena, iro risingafambi. Zuva rinotobuda rikavira, yet the real understanding harichinje place. Pariri ndipapo. Earth ndo inongoita rotate, but kune vanhu zuva rinofamba. Let me help you with it. Sauti zunamwani kana takunamata totarisa kumabuda zuva kumabva zuva. Aribuda rinyure. Pamosundinzwa. Kubuda kuye lack of understanding yako. Zvekuti chiona mazva zvinokuaffecta manje. Ukatofungidzira kuti rinobuda rinotobuda uzvishua. Rikatonovira rikafamba apa zvichokwadi. But the real knowledge, the sun does not move. But kwauri rinotofambawo. Kuti dzimwe nyaya hadzaifanira kunge dzichiitika mulife mako, but dzichaitika. Chikonzero, understanding yako inogona kufambisa zvakamira. Asatoona munhu ari kutya kumusha anoteerwa nechimuti chaiwo. Kuona kunge munhu ari kumutera uri muti wakamira. Ukafungidzira
Ndinokuudzira kuti pane matsotsa ukasvika pane chigutsa chinoita munhu akamira unotiza muti. Why? Picture iri mumind mako ndoya unenge wakugadzira paobject yauri kuona. Grab the information inside you becomes your real problem, not the problem outside you. Yes. Chauri kudya unochiona usiku. Why? The picture is already with you. Une mafoto acho. So Mary and Joseph, they were forced out. Vakaenda ku Bethlehem, Judah. Sakadaya asiri mambo Augustus aisaye decree. Zviri pachena kuti Mary ane pregnancy inoberekerwa Bethlehem haikwanisa kuenda. That's true. So there are certain issues in your life. Zvekuti even Mwari vakati ndokukomborera hazvireve kuti hapazomuka munhu anokunetsa, nokuti kukomborerwa kwako haugone kufamba wega makuri kusvika wafambiswa neimwe force. Mary haana kuti Joseph takatakura zvekudenga zvoda kuBethlehem madheta akukwana handei. The Bible rakatobuda pachena, they were forced out. I don't know the force behind you, but because you worship God, that force will work for you. Yes. And this is somebody who I know a man called Jonah. Kutaende Nineveh was thrown out of the boat, which means, let me go quote another scripture. 2 Kings chapter 13 verse 20. There was a man who can enjoy a great blessing from the grave. Mabonzo a Elisha akamutsa munhu anga akafa. Munhu uyu guva rake ranga ririko, but chakaita kuti aenjoy a miracle haana kuvigwa muguva rake. He was thrown in another man's grave. Kureva kuti the burial was not proper, but the miracle came anyway. Yes. Igwa mushe vaifushirawo mushe. But nokuti vakaona hondo ichiuya vakati varume hondo iyo tinoparara, chitunha ichi kuti ndonomiga muguva rake tinobatwa. Chaakudiwa vakabata munhu kandai munhu. Saka pavakakanda chitunha muguva raElisha chikanoguma mapfupa aElisha ndopaakamuka. Kureva kuti dai pakaitwa proper burial aivigwa zviri proper. Saka there are certain issues that are not proper in your life, but I've come to prophesy. They will throw you into your prophetic place. I see one of the stories. It's a prophetic word. Yes. You see, it's unfortunate, but if you are used to a man, you don't benefit much, no matter how anointed he is. But if he is close to you, you know him, you see him every day. You miss the prophetic touch, you miss the anointing. That's why Bible is kuda pachena kuti Jesu chaiye mugallery akaita zvishoma. Kwaita kuti iye mushoma akaita zvishoma. Iye ari Jesu muzhinji. Chikonzero vaimuziva vaimuziva semwana wa Maria na Josefa. Just come here. Give him wisdom. Give him wisdom. Give him grace. Give him wisdom. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Give him wisdom, Lord. In Jesus' mighty name. One hour it touches me so much. I don't know about ask over pastor, but he chose to bless the men of God. So this was very life young. May God increase you. Let me go to the 2 Kings chapter 13 verse 20. The dead man was supposed to be buried in his own grave. But nokuti vakaspota hondo yauya a band of Moabites
vakadecide kuita wekungokanda. But in the throwing, there was a miracle. So some miracles, some answers that you want from God are not involve rejection. Ask David. He was anointed by Samuel. But when Samuel visited the house of Jesse, David was not present. Why? He was absent. Achichengeta makwaya baba wake. Samuel ashika pamba ine gona ng'ombe mafuta. Au ya mu right house. But the real man to be anointed is not present. But guess what? He was anointed anyway. He was absent. But I repeat, Samuel akavadzokera. No matter you are not present, but by the mighty hand of Jehovah. For the Lord says, my hand is not short. The grace of God will visit you. He will reach you. Your absence is not an issue. As long as you worship Jehovah God, He will make a way for you. David was not present, but he was the right man for the present. The present was for the man who is absent. So they can push you out of the house, but they cannot push you from the present that is coming into the house. Amen. David was not in the house. They had pushed the boy outside the house. But because he was a worshipper of Jehovah, even vamumurisa mumba, but chakauya mumba chinokosha, chakamumirira. I don't know who's pushing you outside, but I've come to prophesy. The hand of God will reach you. Amen. So Mary and Joseph were forced to come out. Just like another Joseph, when he was in his father's house, Ari supposed to let a king to Egypt. Mafambiro akaita, anga siri a choice, anga a slave removed to be a king. Joseph anakutakula beg, agandagaro tandiri chef, tobata anata kwenda kuma dreams edu. That was not going to happen. Even though Joseph decided to kwenda eka. Opportunity kudora panura hope anga singa iwane. Why? Opportunity yake yakauya through a prison. Ari musungwa, ari panura hope dzamwe vasungwa vaizwana na Faro. Kureya kuti da akaenda kane bag rake ku Egypt. Hapana vaizotamba nevanhu kwa Faro. So God was already answering Joseph, but through problems. Bible Romans 8:28. All things work out for good. You know the good all things that will increase. You know the good verse. Sakandi ziwema miraka kaita zvako. Zvinopinda ere muo. All things kureva kuti zvese. Saka nemamirira akaita zvako. Kana ari mu all things I've come to prophesy. God will make a way. Amen. It's God's way. Saka nakira mwari. Achinyora autobiography yake. Kana kuti status yake. Anoti hiyo. With God, nothing is impossible. Those who know that ndiye mwari zveshua. Kuti neni iye Jehovah achitaura hakuna chinoramba. Ini kana ndirini zvinoramba zviriko. Kana ari chiremba akabuda pachena edza irapike ndozvaakataura. Cancer irapike ndozvaakataura. BP, diabetes vari kuchema. Vakadzidza kudaro. So to every good hospital, there's also mortuary behind a good hospital. It's a sign. No matter you come here trusting us, but we also built a mortuary for you. That's the wisdom of men. Good hospital or a mortuary.
It's a sign. Yekuti umwana ufira pano. Sandika kuona uchiposta kuti ndina doctor wangu penzisa ane mochari yako. Yeah. It's the best the best you can do is to trust in the Lord. Men will disappoint you. To make matters worse, even if a man tries to help you, the unfortunate part, a man can die. So you don't know what not temper nae. Ari mu group revanhu vanofa. Kurati kuna umwe wandiri kushumira akafa. Afa vanhu vakafunga kuti zvapera ndokubva amuka. Ndiri kushumira murume ane nharo wekuti vapedza kuuraya vanoisa muguva ndopa akashedzera kuti second half. Vamwe vatoti tapedza naye vapisa dombo maguva but nguva yake yakwana. On the third day dombo rega rakaziva kuti this man haisi type inovigwai anga achingozorora akupinda second half. Nyaya yako because of the resurrection power, it was the first half. I've come to prophesy in the mighty name of Jesus, the stone will roll off. Don't give up on the Lord. He's Jehovah. Kanari munhu unotemba, you got a right to give up. But if you trust in the Lord, I've come to give you strength. He's faithful and mighty. Amen. There was a time yavakaburitsa vanhu from Egypt. Ukaverenga zvakanaka bhuku rinonzi Exodus. No time yanga yanetsa Faro achishandisa vanhu zvakaoma. Mwari haana kuchinja headline kuti Exodus asati yakwana tozoinyora pamberi. Yakaramba ine Exodus. Moses akatumwa kuna Faro. Faro akaramba. Mwari akati ndiyo Exodus. God will never change his mind. Kana ati zvako zvinoita kana pakamuka vanhu vanokumaka in the high realms of the spirit, you are registered as a success. Kureva kuti Mwari vakati uri muExodus ukanzwa Faro achita ubude usavhungidzwa kuti Mwari ndo zvaataura. Mwari ataura kare kuti unobuda. So no matter how many times Pharaoh will deny you, I've come with a prophetic word. There is God in heaven. I don't know how many times. And guess what? Exodus 12. That's when they came out. Rowdy Pharaoh hapana chaakaramba. Let me give you a revelation. I enjoyed preaching in Kwekwe. I think their comment was so encouraging. Why did it? Ref, where my ref? Don't start up Facebook. I also preach on Facebook. If you want my Facebook account, these guys will tell you. Even on YouTube, my sermons are unvaluable. But in Zimbabwe, it's expensive to watch sermons on YouTube. But guys from UK, they are enjoying. Can only phone in the Google, you can Google Evangelist Trymore Muparinga. Sermons will show. They are there for free. So, Mary and Joseph, they were forced out. But guess what? Uyu mambo yanonza Augustus, bari kuti vanhu budai endai kumusha kwenyu. He is not a prophet, but he is moving people to a prophetic place. Not our God. He can work with our enemies. Aya, Mwari afunga kuti Daniel apromotwe. Akaziva kuti vanhu vakataura kuti Daniel ari right, apromotwe better. But vanhu vakati Daniel has right, akaenda mushumba. Shumba dzikava ma witness, he can get a right promotion. Daniel ma witness yake dzakashu. Shumba ndo dzakaudza mambo kuti tsano vari right. Ava tiruma matadza kuitonga yenyu kumusoro, but tsano avarumwa. The lions became the witness to Daniel's case. I don't know challenge your face, but I've come to tell you, it wants to witness the grace of God upon your life. Vanhu pavakafamba mugwenga vaina Mwari
havana kurwadziwa negwenga. Gwenga ndo rakarwadziwa netype yakapfuura nemo. Vana veIsraeri vakapfuura nemugwenga havana kana problem yavakawana mugwenga. Gwenga ndo rakatowana problem yekuti kudi mugwenga makore aya paifamba chikwata ichi maitonhorera, makauya shongo yegore, mugwenga makapedzera makuwanikwa mvura nokuti kune type inopfuura neko. To make it matters worse, mukanayawo nechingwa roti ranga risiri gwenga. Gwenga ranga rakutoshamisika kuti yaipi ina ndiwanzodaro kupa vanhu mvura ndiri gwenga, but type yafamba mauri ina Jehovha. Kureva kuti my miracles, they are easy to get when you are in trouble. Vari mugwenga ndopa vakaziva kuti dombo rinopa mvura. Vari mugwenga ndopa nokuti Mwari aivaendesa ku promised land kwavainofanirwa kurima vodyara wheat vokohwa vobheka chingwa. The same God ada kuti vanorima ndiye ari kumbovapa chingwa chakasotwa kudara. Saka ndopa ndinotya kuti munhu akasatenda miracle money ko ava vaifanirwa kunorima wheat kuti vabheke chingwa sevainhonga chiri chingwa kwete wheat. Nyaya yekunamata ikagumira mubhaibheri nandide ndoda kuti ndiiraramewo. Let me show you something. Mwanoti isu tisu takasara tunoita zviri mubhaibheri, dzimwe chechi dzese dzasara. Let me show you something. There will come a time uchida kutora chitambi kuti uve driver, unopiwa highway code, woverenga wonyora provisional, woenda kuma lessons woita wonzwa pasa. But ukagona kunyatso driver wopromotwa wozova wakudrivira president, unoziva kuti kabhuku kakakupa mapromotion nebasa kanonzi highway code akachaita zvekuti ukasvika pared robot ukanyatsotsika mabreki una president unotokwenywa sonzi rapera. Wobva wati zvirimo onzi nokuti zvirimo saka rapera. Charaperera handi kuti wataura zvisimo, wataura zvirimo, but wakanganwa wawiri naye. Saka ndodambudziko rataita. Kune vamwe vane bhaibheri vasisina Mwari wacho. Bhuku riripo bati muridzi webhuku hapana. Saka Mwari uyu achiri kutaura nyangwe akambotaura. So muna Mary mune spoken word rataurwa naangel Gabriel kuti ukatenda shoko raMwari uchabereka mwana. Mary ndokubva aritenda, but chaita kuti azoita kudzingwa namambo Augustus kuti vaende kuBethlehem inyaya yekuti muna Mary awana rhema word which is the spoken word, haana a written word which is the logos. Nokuti according to the Old Testament, Micah and Isaiah, nyaya iyi irimo yekuti kuchaberekwa mwana kuBethlehem Judah, but wacho ane nhumbu, the written word haana, ane logos chete. Dati baba ndopatyisa mamwe manamatiro ekuti vanhu havachada bhaibheri, vari kungoti mweya uri kutaura chete. Aitonzwa mweya, atonzwa mweya, bhaibheri munya. The written word of Jehovah is still valid. Amen. No matter you are too anointed, you must respect the word of God. Aubati wene mweya zvekumaka bhaibheri hakuna zvakadaro. Unoda kuvhetwa mweya. Bati wene mweya zvekuti haundikona bhaibheri. Waupi manje. Inenge rafu but hey. Nokuti ya Jesu akambobatwa unawo anoti kuti mweya wase uri pamusoro pangu. Vari kutaura mashoko aya anga atobata bhaibheri iye aine mweya. Ndokubva atanga kuverenga mubhuku raIsaya iye wacho ane mweya
akati ndipewo bhuku. Iwewe ndobva wabatwa nemweya iwowo, ndobva wati handidi bhuku, handichaziva manje. That's great. I thank God, team yangu iri pano, my beautiful wife. My daughter, my name is God, my own. And what team yangu nataka tutusana team yakakwana. Hakuna msikana anongotraya. Team iri poso totally safe. It's a good thing. Mwari wakanditira nyasha, wandipa mukadzi anosapota vision iri mandiri. It's very hard for some other men of God. Because Mwari akakupa vision, vanototanga kuiramba vanhu vanotogara nawo. Imagine kungobva pano unoti hadzimai wako kuti Mwari ari kuti paridze kunoti. Wega unyatsanoti havakuti. Ndakatoitirwa nyasha. Akabvuma. Nyasha. Let me skip on that one. So Mary wanted a force. They were forced out. Even Ruth could asangane na Boaz. Something that was bad came to turn the marriage apart. Death came. Kurori wakakaitwa Ruth na Malon. Baitoda kuti Malon afi kuti agone kuenda kuna Boaz. Azvaita kuti Malon ari mumba, Ruth unotaimira Boaz. Azviite. Saka kuda kuti pakashanda rufu kuti paberekwe favor. Handizive zviri kubata mulife yako, but nokuti unoda Mwari, continue to trust the Lord. Amen. It's working out. They were forced out. Kuda kuti force dai yakashayikwa Mary ne pregnancy aita overdue. Kana Mwari achiti nhumbu inoberekerwa ukasaenda ikoko uchaona kuti kana 9 months hadzishandi. But I don't know that time, you know that come on. No. Time was spoken by God. But do not believe. As long the earth remains, there will be seed time and harvest. That time is a product. Yakatova munamwari. Saka God can temper with time. Let me show you something. Mukaenda kugora. Masapota anotenderwa kuya nengoma. Even in my wish, can I get to find an air? I don't go to read that team. I can go 1-0. He had a good sorry. Support I don't go to read also. I repeat. But it's no watch on you. And the chariot one each. Saka bandara kuona na uya authority. Kuti kana usina authority, ukakopa the right structure, hazishande. Unoziva kuti Mwari vawanira Noah favor, vakamuti vakare. Saka pakata munhu aramba kuvaka na Noah, but onyatsokopa zvaita Noah, anonyura ane right measurement. Why? Bible rinoti Mwari vakawanira Noah favor kwete areka favor. Nati chiri kunyudza munhu haisi nyaya yekuti haana kuvakawo avakaeka. Right. They were forced out. Vakatomanikidzwa namambo Augustus. This man yaari kuita haisi right. But inobatsira vakatakura zvedenga kuti zvavo zviite. Dai waigona kuinterpreta problem yako. Aya. Joseph ari mujera nokubva muwasungwa. Sei makatsamwa. Aiwa mubvunzo hausi valid. Zviri pachena ka kuti munhu kana akasungwa hazvifadzi. But Joseph mujeri kwete papati. Mujeri. Vanhu vachirova hard labor. Obva avabvunza kuti koenda kusafara so.
I love these boys. Avana kuti nokuti takasungwa vakati chatotipa kutsamwa. We've got dreams. Hatina no interpreter. Now hatichatsamwiswa ne situation. Takutsamwiswa ne ma spiritual matters na dream situation. You are not getting it. The vision in my dream nokuti ina interpreter. There is no joy in us. Hatitsamwiswa ne jail. Nokuti inside the jail. When we have got dreams, we can come out. Vaka interpret my dreams. Vaka sobuda. Not their sentence was unlocked by vision. Oh, yes. Whenever there is no vision, people perish. Munasaya secret vision. Vision yakasiyana ne sight. Sight kuona kwezisi. Vision kuona kwekufungwa. How your knowledge sees. Enemy vision is sight. Let me give you an example. Ukavane vision yekuti ndakuita zvemakombi. Ndakuita makombi anga na 10 parot. Ndakuita zvemakombi. Vision. Wosvika parengi pakomba kapana. Wona kanzuri chireka makombi. Vatikanda zvisimba. Wega unobva wauti Donyura. Sight. Yakuataka vision ya winner. But chaipira sight. Aibvunze inongoona. Nokuti ukanobvunza vari kukanda zvisimbi. Haisi mhosva kuva nekombi. Imhosva kusaita mapepa akakwana une kombi. Saka uyu kuti anobvunza kuti muri kukandirei. Haana nguva. Anobati saka zvemakombi hazvina mari. Kureva kuti vision inotakura sight plus knowledge. Munoziva Paul Mataire? He was a man without sight, but he was lead of the band called Jealousy. That aiva ne vision yekuva ne band. Zvekutoti muband make maiva nevanhu maband members vanoona vaitotambawo kumberi muband rebofu vanoona vachitambiswa bofu ari muridzi achingotenderera. Nekuti ukashaya vision unotambiswa neanayo. Bible not chikuna Habakkuk chapter 2. Write the vision down. Kuitira anozomhanya nayo. Nyora vision yako basi. Kuitira anozomhanya nayo. Kurata anonyora asiri anomhanya nayo. Hai zvinofunga unozviziva. Ukaona munhu anonamira posta asi muri tebhendi. Vakamboona Matesu achinama ndauridza kumana. Wozo ndatonoridza izvozvo. Ukaridza utakurawo maposta zviti. Kurati Matesu ane vision rebhendi. But kune vanotofambisa mapepa acho vachinama pamuti. Avari swadzi vari kufambisa vision. Write the vision down. Kuitira achafamba nayo. Kuna kuti mu life ukashaya vision unotofambisa dzevamwe. Yape papa una choice una zvaungaite. Kana usina vision yako unotomhanyisa dzevamwe kuti dziite. Wega unozvida kana kuti hauzvide zvinopedzisira zvaakuitika. Ukasaita zvako unonoita zviri kuitwawo nevamwe zvavo. Wega unozvida kana kuti hauzvide unopedzisira wangovaitirawo. Okupawo mbichana ikoko. Ndakuparidza indigenization. That's why I love this country. Wisdom. Let me go back to the scripture. They were forced out. I remember myself. Video industry. Kuti ndizoshumira. Already I was a preacher. I knew you before you were formed in your mother's womb, and I appointed you a prophet. Kureva kuti calling unotozongoita yekudiscover. Kuidiscover noti ndopa yauya, ndopa waziva kuti unayo. Takaziva izvezvi kuti tine diamond.
but hazvina kuti Diamond rakauya izvezvi vese patainyora kunyanya vari 77 zvichidzika neva80 zvichidzika waiti ukanyora kuti there is Diamond in Zimbabwe waichekerwa nekuti vaimakawo vanga vasingazivewo futi usangwarira kumakisa bhuku neasiri kutozivawo unoitwa dofo iwo rishasha. Imagine munhu anyora kuti Zimbabwe mune Diamond obva achekerwa. Mwari achitarisa mabhuku yayo aiti kudii aitwa tsitsi madofa ari kubayana basa yakaisa Diamond vakurambirana kubasa. Zvimwe zviri kutaurwa nevanhu mulife mako inyaya yekuti iwe uri kuzvitenda. Dai wagona kuziva pfungwa yaMwari, Mwari ari kutonemba kuti hausinofu. So Mary heard the Rema word, which is the spoken word. Shoko rakataurwa na Gabriel, the Rema word. Let me show you something. Jesu anoti munhu hararami nechingwa bedzi asi neshoko rinobuda mumuromo maMwari. Chingwa munoziva kuti chii? Chingwa ndiJesu. Jesu chi ishoko. Saka Jesu paanoti munhu hararami nechingwa bedzi, let me help you with the revelation. Satani paakauya achiedza Jesu, Satani anga asingataure zveusatani, anga ane chinangwa cheusatani, aitotaura zvemubhaibheri. Satani aitokotawo scripture kuti zvakanyorwa 1 kunzi ukasvetuka haatendere tsoka yako kurova dombo, saka zvirimo imboita zvirimo tuone. Saka Jesu paanoti munhu hararame nechingwa bedzi ari kuti chawataura ichi chingwa, but hachisi complete kana ndisina kunzwa kuti Mwari vari kudei pachingwa chiripo. Kureva kuti with only logos you need also the Rema to have the real concept. Problem yaita Mary ane Rema and the logos is missing. You cannot separate the two. Saka uchiona even mari kuti ive ne value ine two sides. Ukaona mari yako yakanyorwa one side hautenge. The value is in two dimensions. Head and tail. Ukanyatsoita yakanyorwa musoro 100 years kuseri your blend. I tell you, hautenge. Unorambirwa unzokwa kuseni. Kuti bati waya kaino kuseni. Kuseni waya kuna kumira musa. So they were forced out. I don't know what's forcing you out, but I've come to tell you, you need the prophetic knowledge, you need the revelation of Jehovah, you need to hear from God. Give us today our daily bread. Munamato watakadzidziswa kuda kuti Mwari ane gemu yekupa chingwa, but wewe wane right yekuda chanhasi nokuti chanezuro hachishande nhasi. Another example, muBhayibheri mune mamiracles akaitwa, but nguva yakaitwa zvinizvi HIV kwakusina. Mazuva ano yako kureva kuti topawana papi panoita kuti ipere, kureva kuti ukatsvaga nekuverenga chete hauchiwani chakanyorwa chirwere chacho. Saka iwo unochiverenga sei? Let me show you. Kana waverenga kuti naMwari hakuna chinokona, kana waverenga pakanzi with God nothing is impossible, nemavanga aJesu takaporeswa, haana kuti nemavanga ake takaporeswa koma zvimwe zvinozomukawo zvazvimwe. Mwari ndo anoti let the birds fly. Kureva kuti zvaongororwa kuti shiri hatisi kuburuka, idzo dziri shiri. Let the birds fly. Kureva kuti dzitori shiri chaidzo, manhenga aripo kunzi bird, kureva kuti shiri. Muchishona kuti regedza shiri dzibhururuke, kureva kuti dzitori shiri but hadzisi kubhururuka. Kureva kuti chakaita kuti dzibhururuke
right yadzakapiwa kwete manhenga adzakapiwa. Yes. Amen. That's why uchiona even pamuchato anochata wacho anenge ane vheuso. Vakadaro vane havakaziva kuti yekuchata inyasha. Pangangodaro pana ari kuperekedza akadarika uko. Saka kuti isanetse vharai munhu. Inenge yasileta. Mukaona izvezvi mungachinje moyo. Nokuti kune dzimwe simbi dzinongoperekedza. Taipichienda. Saka vakaronga kuti vharai munhu. Sano vakacheuka vangachinje moyo. Havatambe mistakes neimagination. Vanozvionera mberi. Somebody akakwanisa vafana muchaparidza chairo. Paridza vanhu vachifara vachiseka so. Vamwe vaitemwa nematombo nevhangeri. Richokwadi rinotemesa. Ndikati mudhara wataura shuwa. Ndakapaverengawo paitemwa vanhu. Imi munoparidzawo ripo. Hamuna kana bandage. Kana pamakatemwa. Unenge inini. Richokwadi haufanirwe nevanhu. Apedza kuparidza nevanhu vakakufamba navo. Ngati kwava vari kukudira ichi mudhara. Munofanira kumakwa marichokwadi. Richokwadi rinotemesa nematombo. Iwe kana bandage kana wana hauna. Unoti ungangodaro uchirwarisiro. Saka haufanirwi kunditsura kana usina bandage. Ingondiratidza kuti uri kuona mbari. Evangeli. Bangara ndakachekwa ndarova chokwadi. Kuti uri smooth zvako. Ufamba uchikomenta kuti hari kurohwa harisiki. Chaita kuti vatemwe nematombo. Yanga isiri nyaya yetype yeevhangeri. Yaiva level yeunderstanding yevanhu vari kushumirwa. Vanga vasingaziva kuti Messiah ari kurehwa. It's a spiritual issue. Vaifungidzira kuti he is a man ari kutoita a political move to take off the Roman power. Kukuratidza kuti it was more serious. Even Acts chapter 1 verse 9. Inotibuditsira pachena kuti Jesu akudzokera kudenga. Vadzidzi vakatoita mubvunzo uri political. Kuti maakudzokera sei musina kutisunungura. Kureva kuti vaitotarisira kuti Peter governor, Thomas umwana atoita kansela mukoruvimo. Vakatoona shasha yakuruva pasi noukansela. Kuenda kwavari kuita mashaka. Iwe Peter ndori patodzibvunze kuti haufana. Koma akuenda hamuna kutisunungura kana. Why? Kana zvaidaro kuti nevadzidzi vaiteera Jesu vanga vanhu vane right yekukutemai nokuti nemiwo zvamunoteera munhu. Kana zvatadza kunzwisiswa nevadzidzi what more vari kuparidzirwa it's worse. Saka Pauro aita akashumira kuti taakuzosununguka. Wenzi muise chendo adofurira vanhu. Gamba kusununguka kuri kurehwa. It's not a political move. It's a spiritual issue. So in these times, people they now know. Laneman's video are advanced than those days. They know I'm talking about Jesus. It's not a political move. I'm talking about Messiah. It's a spiritual issue. Simple. Saka utemu na zvite. Oti Jesu ndishe munotora dombo kuti. Azite. Oti Jesu anoporesa anoita upenyu hwako uve right munotora matombo. Jesu anoita upenyu hwedu kuti uve right temene. Unosorota azite. They were forced out. The forcing part is the most helping part to men. Why? Nobody Bible right. Bawaka shika ikoko. Mazuwa ekubereka akakwana. Kureva kuti mazuwa ekuti vabereke. Anga asisiri mazuwa. Yanga yanyaya yekuti unosvika rini kunzvimbo yacho unokonzera mazuwa. Mwari vanoti
I know people, they love the saying Jehovah Jireh. Guess what? Mwari vakakonzera Abraham achembera kufamba 3 days journey kuti experience the provision. Ko Mwari vakadi ngomupa kuseri kwemba. Mwari vane rudo, Mwari vane tsitsi. Vakadi ngoti Abraham wachembera shamwari. Ngafambire 3 days nyayembuti. Chingotenderera kuseri kutore. There was a prophetic journey. Ya akatora. There was a move. Locate. Why? The word Jehovah Jireh, I don't want to go back to the scripture. I've preached it so many times. The word Jehovah Jireh is a combination of the place and God. It means on this mountain, the Lord provides. Ukango visa went the mountain. Ukati Jehovah Jireh Mwaranopa. You have missed the revelation of Abraham. What on a new version? Abraham wants to akatanga ne statement anga afambiswa 3 days journey saka pari kuti Jehovah Jireh ari kuti aape kwese on this mountain the Lord provides. Yet ndimwari ane simba rinogona kuita zvinhu kwese but ndiye anozongosarudza kuitira Samuel. No wonder a man called Jacob akasvika paBethel ndokubva arara akatsamira dombo. Kwa kurota denga rakavhurika iye akaisa musoro padombo kwete papiro. Kogoita vanhu mazuva ano vanorara pamubhedha wakanaka achitorota madhonga achimhanyisa. Kuna akararira dombo akaona denga. Saka hazvisi mutaipi yemubhedha. Arara pamubhedha ndiani. Zviroto zvako haisi nyaya kuti pari comfortable sei. Akatora matombo akaita piro akaona denga rakavhurika. Mwari ndobva vataura shoko rekuti kwese kwaunoenda ndinewe, you are blessed. Let me show you. Blessing hazvireve kuti uri munhu asingafese a problem. Zvinoreva kuti uri munhu ane power to pass through any problem. Blessing is license yekuti you don't face any challenge. Blessing itori empowerment when you face a challenge. You can pass through. Amen. Kureva kuti Jacob aenda kumba kwaLabhani, a blessed man. Akatanga kutsotswa naLabhani. Zvaaishandira zvichichinjwa achirambirwa. Kusvika Mwari vakatozomupa another dream. Akarota achireza zvimiti ukande mumvura. Mombe dzikanwa dzichabereka mombe dzine makwamba kufana nezvimiti zvavaveza. Kureva kuti nyangwe ari kutsotswa mumba maari, he is in the right place. He needs another dream. Mwari havana kumuti uyu itsotsi tsvaga pamwe. Vakati nyangwe achikuvhara rekani ngokurotesa mishando. Ndobva awira naLabhani zvikanzi pano munhu aratogowana mombe zvana Labhani ainetse. Labhani ndobva atinha dzese dzakasimba kure. Vanhu kana vakatinha zvakakunakira kure newe, ramba uri pedyo naJehovha. Seumbiso ask Labhani akatinha mombe dzakasimba kure nemba. Mwari ndobva vasara vachirotesa shasha. Dziri weak dzikachinja dzikatanga kubereka dziri strong. Zvekuti mumba maari, let me go to Joseph and Mary. Vasvika kunzvimbo yavakasvika Bethlehem Judah, the right prophetic place, they could not find space in the right place. Nzwaka chirungu kacho, no space in the right place. Havana kuwana space, but vari mu right place. Bethlehem Judah is a prophetic place. Yakatarwa nevaprofita kare, but pavakasvika munzvimbo yechiprofita vakashayiwa space, but vari mu right place. Hazvireve kuti when you are now in your prophetic job or your prophetic marriage, it will just move smoothly. There will come a challenge that will show you you have moved in the right place. Let me show you. Let me tell you. Mazuva ndakamupfimba kuti ave mukadzi wangu akatomborambawo
but mwari vachitoziva kuti ndo wake denga rina kudzika kuti shingirira nde wako nega ndakabvunzwa mandiri kuti akuramba chete tichauya futi kakuramba ikako ndokaindizivisa kuti no type yekutora zvaicreata value kuti angobvuma naye kana pane musikana rega ndikupe tipi varume havapfimbe kuti vadiwe vanopfimba kuti vazodiwa ukaita mistake kuti ati kupfimba obva wada ndo problem yatiinayo anobvuma ipapo hatirori tinofungidzira kuti ari weak iwe uchitodawo zvako wakanyatsoperera imborambawo havadi kudiwa vanoda kuzodiwa why zvinocreate a sense of value kuti ndikazoenda kurivi ndiri safe anomborambawo ukangobvuma kawana ndodza vamwe kuti shamwari ungosvika yeka 1 vamwe unobva vamutipa kuti ngwarira unochekereswa kana ungochamuka nditsikana angoti kungokuona soneniwo wakaperera soungoti So Mary and Joseph, in the right place, they could not find space. Granted, there are challenges that prophesy in your life, but you are doing a right thing. Joseph, akasungwa mu right place, it is so prophetic. He was supposed to be a king in Egypt, but on his first day to visit Egypt, he was arrested, yet he's in the prophetic place. That arresting, that's why Bible is it. Mwara Ivana Joseph. Even in Mujeri, Mwara Ivana Joseph. Iye Mwara Kebi wanapona Silas. Akabuli town Mujeri. Bade pa akapinda the moon. 2 years. Sandijiti kufamba na Mwari Revelation. Ukafamba na Mwari une nororondo. You can miss chari kuda kuita. Amen. Revelation. Namwe ine vazhinji vedu takanzwa zvakaita Mwari, hatinzwe zvinoda kuita Mwari. Aya muranzokuru tinonamata gomo rakati kwakaonekwa mutumwa. Chakaita kuti mutumwa aonekwe nemunhu wamunotera akaenda ikoko akamuona, anga atoudzwawo in spirit kuti enda unonamata kugomo. Kureva kuti ukaendera nyaya yemutumwa akaonekwa zviri pachena kuti hauna kutumwawo, waenda kunotsvaga mutumwa. Saka uri munhu ari kunamata neview mirror, vandimotikari nemagirasi mairi, kaview mirror newindscreen ese ndepa mota anokosha, but size yegirasi inongokuzivisa kuti apa panokosha kuchana. View mirror inongokuratidza paviewer. Windscreen inoona kutaridza kuri kuendwa. Saka wakadriver vanoisa paview mirror, unoona hampu yawapfuura. Asati waona kuti chechi inogona kusvika pakushaya revelation ezvikuitwa naMwari, vachingotaura zvaakaita chete. Vaimboita moto pachechi, vaimbodai, vaimboonekwa zvakati, amaview mirror ega ega. Hapana kuti Mwari anodai. I have testimonies, but I also the God who can do it now. Yes. Matestimony ndoda. Bandodo Mwari anoona nozoitawo. Kwete kuti Mwari vaimbodai, Mwari vaimboshamisa pano, Mwari vaimbodai. Ndakanamatira munhu nini akapinda basa, opane marovha imboita futi. Simba raMwari rakafamba ndiri kwandandiro. Saka makazosiyina nei naMwari uyu. Fambisai kafuti pano. Pani vari kurinda simba raMwari. I love testimony, I believe in testimony. But one thing you must know, God is still doing. Mwari vachiri kuita. Mwari vachiri kuita. So vari mu right place, they could not find space.
Ndopanetsera kuti munguva yaMary nhumbu dzakawanda. Iyane nhumbu chaiyo iri correct yedenga. Kune vakabatawo dzawo dzepasi rino. Ende vakatowanawo nzvimbo. Vane dzawo vega. Uyo atakura zvedenga, no space. Joseph, the real answer to the economy of Egypt